pamusoro ichanganiro mukwasha wangu akandiro mushure mekunge ndatuma vana kuti vaende kuchigayo vasina mari ndauzoti mari yatinayo yakabatana munouzoti tinokupai kana baba vachinge vauya ndakatuma mwana wangu ane 10 years neane 7 years ndo vakaenda kuchigayo vasvika kumba kwaatete vakabva vatora 7 ndavarairira kuti mama wati mari hapana sinouya kana baba vachinge vauya baba mukwasha ndopa vakabva vadaira kuti izvozvo hazviite kana muchinge mane nhamo yenyu matambura ndopamunoya pano muchida kugaisa asi kana zvinhu zvakakunakira munogaisawo patinombonogaisawo matambura manje makuya pano baba wenyu ane mari dzangu dzakawandisa dzimwe dzandisingatombotauri saka ibvai panapa ina ndisokwanisa kukugaisirai vana ndokubva wasimuka nematsapa wavo vakuti wadzoke kumba andobva vakazoti chiuyai uko ndikugaisirei vana vaibva vavagaisira saka vana vakabva vauya kumba vachichema ndokubva ndatako muri kuchema maitwa sei wabva wanditsana muroti banguru ndozvavandiita sezvavandiita mwana wangu musikana ane 10 years vanditi zvakati ndakati zvikwereti zvipi zvavari kutaura baba saka changamire zvakandibata nenyaya yekuti kanga kasiri kekutanga baba vanoshanganidzana nemashoko akaipa kubva kwavari ndopa ndakategei ndinonzwa kuti mari yavari kutaura baba ndeipi zveshuwa ndakaenda ndibva ndatanga ndapinda kwasabhuku ndichida kuti pamwe vatrai kuti yenzanisa kuti baba mari yavari kutaura ndisuziya ndeipi sabhuku ndakamushaya vandauya nemwana womukomana zveshuwa takasvika ngati baba ndauya ndaona vanongoya vachichema mavaita sei ndopa vakanditi ndavarayira kune iye munhu anga vatuma kwandiri ndiye wandavarayira iye kuti nechikwereti changu ndakati chikwereti chipi chamukutaura baba zvikanditsana vakamboya vachigaisa mabhaketi 2 pamashura ndakati ko baba imi munoita business makadi kuita follow up nemari dzenyu zvimwe zvinhu tinogona kukanganwa ina ndisizviziva kuti vakauya vakagaisa vasina kubhadhara nganze mari dzangu dzaminadzo dzakawanda stereki dzimwe dzacho handitombodziverenge kana ndine zvigayo zvangu panapa maassets angu panapa zvizokuti vanhu vanouya vachingogaisa vasingandipe mari ndikati baba zvinhu zvezvedu tese makatengera isusu kuti tipote tichikupai mari tichigaisa kana muchinge makudaro makuratidza kawo selfishness changamire pandakataura nyaya yekuti selfishness mukwasha akasimuka akaisa maoko muhomwe kati kundiudza kuti ndinopenga inini ndofunga vana kuunderstanda wedre kuti selfishness handipenge inini kuya kunditonga vakandisa maoko muhomwe kuya kunditonga pamba pangu panapa handiudzwe zvekuitwa newe zveshuwa changamire ndakabatika ndava ndasimuka ndakati kumukwasha uyu chii ndopa takatanga kuti onge takuita kutaudzana takutongeka kupopotedzana baba magariro enyu amuri kuita nevanhu haasi svondo rapera makabva kwasabhuku kunotongwa musheme kunge matukana makubatanidza nevanhu vachitukanizana nemadzimai avo nhasi makupopotedzana neni nekuti ndaya kukubvunzai kuti maita sei vana chete hamurayire vana mashoko munouya kwatiri isusu vabereki kwete kudzaona vadiki munoremedza vana unai vana vaya vachichema mukwasha akapopota changamire akapopota tikapopotedzana kusvikira mai sabhuku vazoya vakati imimi mai sabhuku muzukuru wangu ambuya chibudai kana sabhuku vainozogadzisa nyaya iyi takubuda changamire tangoti pedzeri warere pamba pavo mudzimai wavo bva nditi handisi munonditenderawo nditaure zvaakatunga aiwa ndinabvunzwa kayo taura yenyave ndakubuda ndabatwa nemuzukuru takubuda atete wangu wakabva wanditi pamhata pako ndopa ndakati kwavari kundituka ndibva ndadzoka ndanai matete muri kunditukirei murume wenyu achinzwa chicha kumutukira ndirove ndopakabva waya mwana wacho mukomana bva ndibata ruoko zvanzi muda kuita sei amai vangu ndakati amai wako hapana zvandoda kuvaita asi vari kunditukirei kudaro hanzi muri duzvi remunhu imimi mwana wamukomana neni popotedza saka baba wacho vakabva vanotema shamu kwasha wangu zvakanzi wauya kurwisa mhuri yangu panapa nhasi ndoda kukumamisa mukwasha akabata shamu changamire ndakarohwa ndakamira kudai soko vakandirowa meso changamire meso mamakazvimba pamwe pacho poti ndakakuredzai mafotozi acho handikwanisi kuzvitsanangura kwakasvika shamu yemukwasha abva taapa una kunzwa wabva waenda mbwa wanotora fenbelt ndoda kukurova nefenbelt rechigayo mukwasha akabuda nefenbelt rake nyowani rechigayo akazobatwa nemuzukuru wangu mwana wasabhuku anonzi Temu sekuru makuda kukuwadza here wabva watakurwa wabva waendeswa kuseri kwemba vanhu bva watiti aiwa imimi ambuya chandeya namai Temu takutoenda kumatombo tamira ndarwadziwa nekurohwa kuya baba ndoko vanomira kuti iwe ukaramba wakamira ipapo ndikuya kukumamisa ipapo tabva tasuduruka paipai tabva taenda kwasabhuku bva tinopira nyaya yedu kuti mukwasha ndozvaandiita zvaandiita zvanzina imuretaura mukadzi womukomana mwana wenyu aiwa ndiatete hanzvadzi yemurume wangu
Aichikomana mashudu ya utaura rambu ya wako ndizo ere. Kutaura kwa wari kuita zvichokwadi. Itazandika itachi. Right, chitaura chokwadi chaicho. Chokwadi chaicho pamusoro echangamiro. Amai vakauya kumba zvichokwadi. Vakanga vatuma vana. First of all, zvanzi ositaura nyaya yako. Zvanzi wakarova here. Wonkwete. Pamusoro echangamiro. Pamurovero wakaitika amai avo. Handina kuenda kunotema shamu changamiro. Ndati tanga wataura mbonya. Handina kutema shamu. Ndati wakarova here. Wonkwete. Aiwa handina. Wakakurova. Taura nyaya yako. Taura nyaya yako. Pamusoro echangamiro. Amai ava vakauya zvichokwadi. Vauya vakandidedza ndobva ndaenda pavanga vari, ndobva ndavasweresa ndobva varamba. Zvichokwadi inini vakatanga kundituka, panga paine vanhu vairipo nemwana wasabwa ivavo. Saka zvadaro inini ndakasuduruka pavanga vari, ndobva ndaenda pakicheni, ndobva vateera ipapo, ndobva pauya atete vari kutaura nemwana wangu vachiuya kunotakanura kuti aiwa musadaro. Zvadaro amai ndopa vakafamba, ndobva vanobata mwana wangu ane 3 years mudikiso. Ndobva vamupunzira pasi. Ini ndokumhanya kwandakaita ndichibva ipapo ndichienda pavanga vari. Ndichinotakanura mwana iye. Saka zvichokwadi pandakaenda pavanga vari, panga paine kashamu kanga karipo so kandakanonhonga ndichinoti musadaro. Saka kashamu kacho kakarwa maoko. Ndobva ndatakura mwana wewe. Ndatakura mwana wewe. Ndobva ndasiya vakutukanidza natete vavo nemusuku wavo. Ndomaitikira zvakaita changamiro. Handina kunotema shamu changamiro. Waraenda zvinzwa. Pamusoro echangamiro. Mina yaisina musireni wapedza here. Kashamu kada waida kuti Waisosoi. mwana here kana kusosa mbeva. Kashamu kacho. Kwanga kuri kuzama kuda kununura nokuti vanhu havanga Kugamba ani. ndaida kununura mwana. Chinoita kuti dare rikunze. Vakazviziva kuti muchienda kudzimba mutaura kuti dare rino side. Iyo yakapara mhosva. Anonzwika nonyaya yekutaura zvinobatika. Iwo hausi kutaura zvinobatika. Onga wakateerera amai vachitaura. Amai havanyatsotsanangura. Nozvinonyadzisa. Kuita kuti saidi ravo rinzwike. Zvino iwe wakutora kashamu uchidai. Taura mazwi akataurwa naamai ava tichisvika pamusha pako. Akazoita kuti iwe uhakire. Ndozvinoita. Zvino iwe ukataura uchiti iwewe ndakazotora kashamu ndichidai. Unowanikwa uine mhosva nokuda kwokuti amai havanyatsotsanangura zvinobatika. Akaro zvaakaita murume uyu kona. Nyaya inoperera ipapa. Uyu apo wasamuna akati akuchikaunta chinhu ichi abva aenda kupolisi. Nyaya iri kupolisi kuti. Haisi polisi here? Iripo changamiro. But kukanganisirana musosvika pakurovana zvokudaro. Especially kana vari vambuya vako. Mamusingafanirwa kuchinjana mazwi. Hamuna kuchinjana here mazwi? Pakaita kutaurika. Pakataurika. Asi ambuya vako era? Ndaamai vangu. Ndaamai vako. Hamufunga kuti zvakanaka kuti muyanane? Aiwa zvakanaka. Zvakanaka. Chikumbiro regerero yokuti nyaya iyi ingoda kudimburirwa kete. Kuti nyaya iyi ndindogara nemi. Makuhwa ese ndinoanzwa. Handigoni kutonga nyaya iyi zisina makuhwa. No handigoni. Nyika indofunga kuitonga nemakuhwa. Ndigoni kubudirira. Makuhwa ndikaanzwa. Chokwadi ndochiziva. Saka tichitaura chikumbiro regerero pamusoro pemakuhwa ndakaanzwa. Uchikumbira ambuya vako kuti muyanane nyaya dzisaende kumberi. Unonzi kuenda kukotika idzi. Iwe kusungisa ambuya vako. Inini chokwadi ndanga ndisingadi kuti vasungwe. But ndonawo yekuti ukunyara nezvawakaita. Wakada kwako ukunyara. Saka chikumbira regerero. Nyaya tinotonga. Vanhu vanopfuma nyaya dzavo. Aiwa mai ndinokumbira regerero. Kuti wakaita sei? Ndakatadza. Wakaita sei? Ndakakurovai. Exactly. Ndomaperera anoita nyaya kete. Kuno kudare kunoku. Tinongoita kuti nyaya dzinake. Muyanani. Chivaudza zvauda kuvabatira saambuya vako. Nokuti ndakataura zvinodiwa naambuya vako zvokuvatukirira nokuvabatira shama.
hauzozvigona. Ndinoda kuti utare mwoyo wako zvoda kupa ambuya vako sekutadza kwawakaita iwewe. Akavarova haisi secret. Usachengete chipfuyo nokuchida, chiendese nokuti uri pamhosva. Ndachiudzwa kuti nhasi navanyingi nangu kanzi mukoma musachengete chipfuyo nokuti mukuchida, ngachiripe mhosva. Saka ndakutaurawo mazwi avandiudza kuti chipfuyo hachiita sei, usachichengete nokuchida asi ripa mhosva. Ambuya wako kugama utaure zvoda kwawaribatira. Vainde kubatira imbudzi. Chigara izvonyi. Zvakanaka kuyanana. Ende zvakanaka kuti munhu anobvuma mhosva yake. Amai ndangofara kuti mimi mamitaura akati ndakangokusosvai. Kasa asitaura ndakaita sei? Ndakarota. Hanzi ndakubatira imbudzi. Mukuwasha wenyu. Kuti mutange kufambidzana. Heyo mbudzi. Zvakanaka guys, muiona sei? Munoida. Vaitambira. Ndachiziva kuti baba mamuchati mombe nembudzi. Nokuti chimina guys. Chimina. Chimina ichi. Kasi tinoda kuti munhu achitambire nemwoyo wake. Amachitambire here amai. Nokuti chine basa kuya Inini nyaya iri kundirwadza changamire ndeyekuti baba wakandirwarisa muchitokisi upenyu hwangu hwese ndandamurara. Izvezvi nyaya iri kunzi iriko kukoti musi wa11. Ndiri kumira nawo mubhokisi mwana wamukomana natete zvandisina kuvaita changu. Amai chakanaka ndechekuti isusu tinotongowo nyaya. Kana kaenda ikoko ndosaka muona chinhu icho chiripo ichi. Icho chaiswa navanhu chakangonakira kuti ati zveshuwa ndakaita sei? Hakuna kwainoenda nokuti ari kutonyara kunyepera chamwe. Nyadzi dzokunda rufu. Chimuisira henyu mbudzi dzake mbiri dzekuteta ambuya. Unobva kuti kwawaberekwa chaiko chaiko. Chavakadzi kokwa akati. Kwawaberekwa. Ndokunohuniwo mutambo yavanga. Akatadza. Mukomana uitebo. Ndomza exit. Haisi yayo chidega. Takawana dzipara basi Isai musi wa 14 anobvisa mbudzi yacho. Mati all right. Ini ndinoda kuteererawo. Kasi kwese kwanga chivarambira ambuya. Muisire mombe yake nembudzi. Tazviitirei ambuya vabatwe. Pamusoro mambo. Kana pano vanoteerera redhiyo. Nyaya yemukomana uyo yakafanana neyandakazwa muredhiyo. Mukadzi womukomana uyo akanesana nomurume wake akaenda kumba kwamukomana ari kubasa. Akauya anzi nomunun'una wake amai vatora mwana wavo vaenda naye. Akanoteerera anzi ende novapereketeve nomapurisa ende akaenda ikoko. Amai vavo vakaswera zvakaizva vakatora hembe vachimupfekedza vachiita sei. Vakaenda pameso pake vakamurova haana kubvaudayira haana kumboita sei. Sake muchidimbu izvozvi muredhi yakonzi shamwari iwe wakaita zvakanaka hauna chawakambotaura kuna amai vako enda kwamambo sikuuya kwaita amai ako. Nyaya iyo itaenda kwamambo. Wanga wabvuma kudhara iwewe mombe nombudzi yanga isinga. Uyo mupurisa wedu mutorere $5. Dare. Amai mombe yenyu inouya. Unoiwisa rini kete? Befu rinobviswa pamunhu ewe. Mutoro zvesho. Asi ndowakausora woga. Musi wa 14 nyaya yapera. Eno unosaina. Asaina iro. Chena unosaina kete. Eno unoyana naambuya wako wazviwa kete. Woenda kudare utaure chokwadi. Mire amai. Amai. Gara yapo. Gara ipapo.
kana waenda kudare nyaya yakuda kutongwa sumudza wega ruoko dare rinoswewa mune bhaibheri ririmo ndinopika kuti chokwadi ndosumudza ruoko nokuti dare handidi kuwesterai nguva ndakaita sei amai ndiri kuvanyepera wazvinzwa nokuti ukasadaro mudare mako ndendirimo ndichakunyadzisa ikupinda musowani uchandiona ndakagaramo kana kuti ndotuma vakomana vangu kuti ndoda kuti unoita chinhu chakanaka pamusoro ichangamira nyaya iyi zvayakaita kana iko kubhindura zita riripo padhoketi chaipo chaipo harisi rangu asi inini ndiri mukati mekuti pakagaiwa chibage Nderani? pamba pangu ndera Wellington akatemwa nechidhina Wellington akatemwa nani namaya ndiani zita riri papo ndachinda motaura chokwadi ndapedza kai chinda motaura chokwadi chisumuka akoende chinda motaura chokwadi